usaite business owner miss out on an opportunity. Business yako richiri kubhoma kudai so zvinhu zvichena pasocial media. Nasiri kwaJumia Fashion kwati kutengesa masuits akasiyana-siyana anokwanisa kutengesa macustomers ako at manufacturing rate to the profit yakawanda. Sezvamukona pano vanotengesa different materials akasiyana-siyana made out of the finest fabric. Seyamukona panapa inonzi organza. Ninge noita handmade stitching, mabeading, zvose zvamukona panapa zvinhu zviri handmade. Ninge chione dupata iri separate, mapants aya ari separate, macolors akasiyana-siyana. Same zvamukona panapa ninge chione dupata ninge color E, mapants anenge ari color E, nemafabrics anenge asiyana-siyana. Tadzoka kune organza iya ninge madetails anenge akasiyana-siyana. Handmade stitching yaunokwanisa kukana kwakasiyana notengesa macustomers ako nemavariety akasiyana-siyana, macolors aya mapurple, off-white, green, zvose tinge tinazvo nemadetails anenge akasiyana sezvamukona pana maruva nedetail nemastitch ninge pamakola panapa neround zvokwanisa kusina macustomers ako vagotenga. Saka unofunga kutanga business yako unopa mari yakawanda unokwanisa kuita contact number inenge pascreen, unokwanisa kuita WhatsApp ugotumira catalog kana kuita video call tikuratidza hembe dzako dzese dzinenge dziri panapa and tinooffer marate anokwanisa import kana export kunyika yako directly to your doorstep.